mira. Anotanga kupedza sadza takavhara kufesi. Okay. No cheating. Iwo ndiwo unotoziva ndiyo iwe cheat. No. Anopedzera ku. Like men don't cheat. Yeah, but you don't cheat, but unoziva ndinoku. Totanga here. 1, 2, 3, go. Okay. Sandigume. Okay. Kukuguma kuno. Bela tula kuchitako. No. Enkandeka samasi nenda gatsinzina futhi. What are you doing? I'm trying to tell I'm going to ignore. Okay. So wait there. So the right one was not order. I'm going to put it. I feel like you're cheating. I'm not feeling so. I'm not feeling so. Sure. Episode já jogou bisa. Right. Ndona vantu ungodya muriwo na. Sure. Nene. Ndikutela zvose abantu vawandira kunyama. I think that kupedza manje now. Sure. Ndichekwe. Uri maini panyaya dzekudya nene. Mavheji wanyatsotukanga utu. Zvemavheji ndo zvako. Kuti matemba nomufushwa. Vatanga vadondisekeza kuti ndisadya. Asiyana nemukomana wawo. Zvikuita here ko. Wapapi? Bazuma domasi. I don't trust you. Never know now. Zvokusatrustana zvakatanga rini. Azvimageme zvisadza rangu riri kupisa shamwa. Ndadzisa sina muriwo. Tough luck. Zvokupamba iwewo. Ekuti mubvunzo twaona. Mibvunzo yangatasa. Zvikuita here. So ndinopotsa plate yangu. Ndapotsa plate yangu kana. Zvikuitikawo. Andakazozvinza kuti shuwa patasangana naro. Peke. Serious. I don't trust you. Ndakuti ruoko rwako kuno. Peke uri ndichita. No, anombochita. Pafela. Mira une mpama ndokurova anombochita. No. Mwaiti pakamera dzatova dzimwe nyaya. Right. Ndokuvaudza ndinogara chindifundudzira. Azvindichikedza dondora. Amanda gutsa manje. Wapapi? Azvitaurira. Mavheji angu handichamavoni. Wapedza? Amene kuko anondibirira mavheji angu.
Nyabe mavheji inini ndida kutotaya kuti ndishawo ndangu maisebe. Serious? Ndikupi? Competition za. Pati kunaka sema. Tongwa nchatuona. I think wandibira ku. Kwangu totopera ura ndisina mavheji utatu. Andikubira mavheji ndisida kukasika kupedza ndokubira trash. Patrasi pachibhodha. Wambokuroza kuno. Zvizvi ndoda tonzwa kuti bhodha racho rine ndotokandaisarokwa ndira. Because I don't trust you. Don't trust you. De mavheji amwe njomava. Ndabona ndisenyama nakusasa zalezwa. Sadza ngatitere kuenda muriwo. Obviously kunotera kupati pacho. I feel like I'm the winner. Serious? Wakandanga ndinondifunda pasadza. Pasadza unadhiwa neni sha. Sure. But are you safe? Wrong or safe ball. And I think now it's like time I should butter my plate. Ndapedza. Serious? Kupedza sadza? Yes. I saw one. That's one bone. Oh, what? I very good. No, very. Kukusumuka. Oh. Muzunga ndindebu. Wangana endra zvakafesi wangu ndopedza basa. Basa rapera. Aiwe kukuonapo ndakambura muriwo naso nesadza chino. Unofana kuita mazvonza novanhuziva vako. Handisi chake utamba. Paraisi ndakakukunda wani. Utora makatakadyira kare. Kukana kukwandimbokutrust azviite. Hayi akana. Every game unofanira kuchita.